The new president-elect Gideon Maboko aiwa achizofadza vanhu ende abva auya akachallenja marevolutionary parties vakomana maregimes akaita sana the ruling party ZANU-PF vaiva vakachallenjiwa aiwa nemashoko kana public address yaanoita munyika make. Vanhu yavanyatso kuona kuti aiwa uku ndokunonzi kutungamirirwa not kutongewa. Sana pena mashoko anobuda achienda pasocial media zvatiri kuona kuti aiwa zvinhu zvakanaka hazviputani kutenderana ndobosubscribe like on the bell icon. Tikipinda panapa pasocial media tikapinda paendo yechingi radio zara nhasi wamudetsera nhau kuti Botswana will give parents of newborn babies $22 grants monthly. The government will also provide free pampers and milk for children for 3 months after they are birthed. Botswana already provides free education, free healthcare, free legal representation, and free land for its citizens. Botswana also gives allowances to old people and physically challenged people. Do mashoko anobuda achitaurwa the public address inoitwa the new president-elect Gideon Maboko. Zvatiri kuona kuti aiwa vanhu vari vachiadmire vachiti aiwa uku ndokunonzi kutungamirirwa. Vana vatarisa the situation inoitika munyika yedu yeZimbabwe vachiona kuti aiwa unenge munhu ukasunungura mwana muzara nhasi aiwa unenge wakutozototi wakutoita stress vachatozivi pekutangira. Vanotaura mashoko ekuti munyika yeBotswana mune free education, mune free land. Munyika yeZimbabwe tinoona mune chaos pamusoro aiwa penhau dzeland. Tichiona vamwe vachiputsirwa dzimba, tichiona aiwa kumafarms atichatotauri. Mashoko ari kuda panapa vanhu havanyatsoona kuona kuti aiwa uyu ndiye the leader watiri expecting munyika yeZimbabwe kuti aiwa muna 2028 kana zvichinge zvakanaka ari unozochambisa vakapinda nyika yeZimbabwe inenge yava uchi. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.